kuvatendi vose, kuvana vaMwari, kusanganisa neve Apostolic Faith Mission muno muZimbabwe. Panguva ino yakadai yatiri kusangana nezvinhu zvinovhundutsa zvinotyisa. Pasi rose, nyika yose yasangana nechiitiko ichi. Asi shoko raMwari kuvana vaMwari vose vakagamuchira Mwari rinoti, musatye, musavhunduke, nokuti ndiri Mwari wenyu. Ishe Jesu Kristu nguva dzose pavaitaura, vakataurira vadzidzi vavo vanoti, ndinokupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Hakuna simba romuvengi ringatongokukuvadzai. Hama dzangu, pana Luka 10 verse 19, Jesu anoti, nothing shall by any means hurt you. Hakuna chichakukuvadzai. Shoko rinoti hapana, kureva kuti hapana. Hapana chasiyiwa chiri pamusoro kuti chinokukuvadzai. Nokuti Mwari vedu shoko ravo rinotaura kuna Johani wokutanga chapter 4 verse 4 inoti, uyo ari mamuri mukuru kudarika ari munyika. Kureva kuti Mwari vari matiri, Ishe Jesu Kristu vari matiri, Emmanuel, Mwari vanesu. Kureva kuti Mwari vacho vapenyu vari matiri. Hakusi kuti takatakura Mwari akafa. Mwari wacho mupenyu, ari kuona, ane simba, is active right now, ari matiri Mwari uyu. Saka isu kana tiina Mwari mupenyu, anoona, anonzwa, ane simba, iye uye Mwari akaporesa varwere, iye uye Mwari akamutsa vazhinji vaitenda kwaari, iyeye Mwari ari matiri. Nokuti vaRoma 8:11 inoti, kana mweya waiye akamutsa Jesu Kristu kuvakafa uchigara mamuri, uchamutsa muviri yenyu. Hama dzangu, ndiri kuda kukusimbisai ndichiti, ngativei nokutenda kuna Mwari. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Anouya kuna Mwari ngaatende kuti Mwari aripo, uye kuti anopa mubayiro vose vanouya kwaari vachitenda. Ndinofarira vaKorosi 2 verse 15 inoti, Ishe Jesu Kristu vapedza kuparadza vabati vane simba, masimba erima emuchadenga, akaparadza pamuchinjikwa. Zuva riera akaenda pamuchinjikwa akaparadza vabati vane simba, madzishe erima. Nokuti Paurosi anoti hatirwe nenyama neropa, asi nemweya yerima yemuchadenga. Saka mweya yacho iyoyo ndomune mweya yezvirwere, spirit of infirmity. Mweya iyoyi inokundwa naIshe Jesu Kristu. Saka ndiri kukukurudzirai kuti ivai nokutenda muna Mwari. Regai kuva vanhu vanotya. Basa redu guru isu sevatendi ndinoriwana pana Jakobho 4 verse 7 inotaura kuti, swederai kuna Mwari, ivai pedyo naMwari, dzivisai Satani agokutizai. Basa redu ndorokudzivisa. Tinodzivisa sei kana tiri pedyo naMwari, tiri mumaoko aMwari? Mumaoko aMwari handimbotyi nyangwe kuve nei. Mumaoko aMwari handitye kana kudedera, nokuti kana ndava mumaoko aMwari ndinodzivisa Satani agonditiza. Mark 16:17 inoti, zviratidzo izvi zvichavana vanotenda, vachataura nendimi itsva, vachaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Jesu aiti varwere vapore. Saka imi vatendi, nechikonzero chokuti hamusisiri kunoungana kuchechi, uri mumba mako imomo, ndatumira shoko kumba mako, ndatumira shoko muhana mako. Ishe Jesu vari mauri. Zvakanzi muchazvarirwa mwana achanzi Emmanuel, zvinoreva kuti Mwari vanesu. Mwari vari matiri, havasi kugara kuchurch building, vari matiri. Saka iwe
isa mumaoko aMwari, udzivise Satani. Uri mumba mako imomo, Satani anogona kukutiza. Nokuti Peter anotaura iye achiti, imi musatye, ivai vanhu vari soba, vane simba, mudzivise Satani. Nokuti ari kufamba famba seshumba inodzova achitsvaka waangaparadza. Satani uyu ari kutsvaka wokuparadza. Muno muZimbabwe vana vaMwari, ngatimirei muna Mwari, ngatimirei muna Ishe Jesu, ngatimirei muna Kristu, tidzivise Satani. Nokuti ari kunzi ari kufamba seshumba, haasi kunzi ishumba, ari kunzi seshumba, kureva kuti haisi shumba. Tine shumba imwe chete, mhondoro huru yerudzi rwekwaJudha, ari Jesu Kristu. Iyoyo ndiyo shumba huru yatinotya tose. Ndinoda kutaura kwatiri kuti Timoti wechipiri 1:7 inoti Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi wesimba nerudo. Mweya wokutya haubve kuna Mwari, mweya wokutya unobva kuna Satani. Nokuti Bhaibheri rati Mwari havana kutipa mweya wokutya, havana kumbotipa mweya wokutya. Hatifanirwe kutya kana kuchichidzirwa, nokuti Mwari akatipa mweya wesimba. Hativhundutsirwe, hatichichidzirwe. Tinofanirwa kurayira mweya yakaipa, tofanirwa kurayira zvirwere, tofanirwa kunyengeterera nyika yedu, tofanirwa kunyengeterera vanhu vese kuti Mwari atiponese, Mwari atisunungure, Mwari atirwire. Ndinoti kwamuri, Mwari wemasimba ose akuchengetei, Mwari wemasimba ose akudzivirirei kumhepo dzose. Mwari varambe vachipenyesa chiso chavo muupenyu bwenyu, vakuropafadzei, vakukomborerei muzita raJesu. Amen.